babi modana leswa na atete zvikanzongo ndikati shuwa nekuti atete juzi ravo ranga rakavigwa kumba kwangu rine black nepink kuzasi kuno ndikatobva kuti juzi riendesai kuvakati andokwanisa sekuriendesa unozoendesaiwe kana vantu kuchinisira uchimira saatete vavo ndobva ndaenda ndikaenda kumapasti mukoma wakatanga kufona kumapasti 11 vachifona amenini muriko here tikati ndiri wakafona pafoni varume wangu zvikanzi ndikukumbira tomuye kuno kuizvozvi mubate muone meseji anyorwa nomurume wenyu ndikati pari zvinhu zvandikude kuuya ndichauya mangwana yamangwana yani ndikafona inini kumapasti 7 zvikanzi imbomire kuuya muzouya kumapasti 9 ndokufonera kana pasina vanhu pashoko ndofunga tikaenda kumapasti 9 ndobva ndasvika ndakaenda imimi nani naiwo murume wangu titu ndobva tasvika ndobva tagara ndati bangu ndauya ndanzwa muchifona muchitohe kuno kochii zvikanzi ndabata meseji muramu irufona saka doti murume wako andipupurire kuti zvari kuita akuzviitirei ndikati alright bankuru meseji amabata ndini ndaitaura naatete pandaitaura natete wabvunze atete ava kuti andina here musi wandinouya kana pano ndichitaura nyaya dzangu naatete asi toti ndazoshandisa foni yani yemurume zvikanzi alright ndikati wabvunze kuti pane muriwo kana nyama kana chikana imi pamunobva kuMozambique wani motodipo fish 1 kuradza kuti ukama 1 wedu zvikanzi ameni chandoda kuudza ndechekuti mangwana chachema nenyaya iyi ndikati doti mundibvunzire kuna atete kuti naye matete handina here kumboya pano ndichikubvunze nyaya yakamira seiyoyo vakanditi shuwa vakauya muchindibvunza ndikati pandikakubvunze pandati ndaita zvokunzwa semanzwira mukaita oyani imimi asi kunyeta bankuru iri nyaya yekuti ndaidochi musha wangu ndobva tadzokera kumba ndobva vazobatirwa futi musi wa 25 December murume wangu akafona achibvunza mwana waatete anonzi Tanazwa zvikanzi ko naiyo mwana wandanzwa kuti arowerwei mushure mekunge atete atorwa foni nabankuru asi vanga kushandisa foni yaTanazwa zvikanzi ko mwana wandanzwa kuti arowerwei asi arowerwa here inini ndiyo call record yakabatwa ava ndobva ndifonera ndikaenda musi wa 27 ari December ndobva ndasvika mva nditi amenini paya makamboti kudini pane nyaya ndikati ndakairamba zvikanzi makairamba asi ndabata audio mufoni yemukadzi wangu ndikati alright ndiratidzei ko yacho zvikanzi mukadzi akangwara aidhirita ini mushure mekunge murume andiudza kuti amaybe endai futi munondiretserera ko ndataura kuno mukadzi wangu kuti ko ndaita sedhirita amaybe vari kuya kupi ikoko nofunga ndikaenda ndina baba ndibva ndikaenda nawo ndikabuda imomo kumapasti 12 dzeusiku